Hi people, zviri sei? Kune noisy but ndangoita a quick video because ndakutenda ndane vhiri 1 papa tatoenda kunotsvaga mavhiri. Ndane vhiri 1 kwasara 1 more. Tauya tikatsvaga mavhiri ari kutengeswa panapa. Saka ndawana 1. I got 1. Ndashoterwa $25 kuti titengere chi2. Vaona manje iri ratofitisirwa iri. No one otozviona. This is new iro. Ndasati tombotsika kana kudii. Ndakangana kuritora risati rakuta chipepa changu machibvisa chapavhiri. Wachifambisa mbichana wachifambisawo zvembichana. Saka kwasara 1 more guys. 1 more. Fambisa mbichana da kuti pepa redu ribude. Pepa revhiri nyowani, pepa revhiri nyowani. Zva mamwe acho anga achidhuranga kunzi ma60 handizi kuti vanhu vanozviitirei. Saka tazotendera tikazoona pano patori nani. Famba mbichana mberi. Mbichana enda famba wachino ya mina chikuradze bepa rachoni ichi richiri muplastiki. Nekundibata neruoko nesimba. Madhavaseka icho chimorisa chapindira. Nekundibata neruoko nesimba. Mina ndikate ndiratidza kwandiri mbotambira vhiri. Ndakufara manje. Nekundibata vhiri rangu vhiri. Ndatengerwa vhiri asi ndakasakona kufara. Icho. Chapinda. Simba. Baita basa banezi. Banasoko, banapisi, banashumba, banareke. Jese, kasara 1 vhiri manje. Ndasirwa $25 kuti pinde mamu 2. Ona manje tatoita zvokutouya kutotenderera kutori shop yemunhu ipopa. Kumwe kwacho kwatatienda wanga kumaita $60. I've got no idea why I'm kudhura kudaro, but panapa ndapatazona pricing iri nani. That's is important. Thank you very much guys. Saka menoti tichaona imwe $25 here tobva taenda kunotenga rechi2. Unozodei magetsi hakuna, ndosamunzwa kuri kudhuruma. There is no electricity here. Bye bye.